Gugu. Iwe Gugu. Gugu. Ukutorara zvako. Muka sha. Watoedza. Muka titaurisa. Hatinozopedzisa nyaya ikaiye kuenda kumushonorora. Udije. Saka chisha, unoridza kuti hautori serious handika. Nyako ndeyechi. Toenda rini? Aunosetsa madheti, toenda rini muchakwachinonorora? Muzvoumhanyirwa ndandisingadi cha. Mari yekuroora yapo, mari yatisina ndeyebhazi. Unoziva kuti bhazi riri kudhura kuenda kuZimbabwe. Hatina mari yebhazi yekuti tiende kuZimbabwe. Tiwane mari yekutobhadhara inini newe kuenda kuZimbabwe. Ngungonorora chete. Mari yekuroora iripo, bhati yebhazi ndo pasina. Iwe unopenga irewe. Chii? Ikuratidza kuti kunge mhanya spirit kasoropuwa pressure kana kumba kwenyu. Kasi baba vako vari kupa pressure. Saka kana dhiri vako vachikupa pressure ngavangouya vega vativakandire mari yavo nepagedhi apa. Zvinganetsa. Mari yekuroora iripo hatina yebhazi. Ngavauye tivakandira pagedhi apa tivakandira bhegi ravo remari tivaudza kuti mungwarire masikori voenda. Kana ukatorwawo nemasikori ndezvavo ikoko. Sure ndinimhanyisa kuti ndinoroora ndisina mari yebhazi. Ndinodidezei inoshota kana ndikatora yebhazi ivavo. Ngavauye baba vako ndivakandire nepagedhi apa vakatorwa nemasikori ndezvavo. Asi pfungwa dzako dzinonyatsofunctiona chaizvo chaizvo.